pachechi pedu. Pire chinzwe baba. Pamusoro ichangu. Tinopindira pa Cotton Company apo tiri chitenderano chevapostori. Chechi inonzi chitenderano chevapostori. Saka takawanika musvondo rapera paseri taakuuya kuchechi. Takawanika patinopindira chaipo pamfuta pacherwa gomba. Ndakaedza kubvunzisisa kuti ndizive kuti achera ndiani, but mumwe wangu andinonamata naye andobata ndiinaye akabva anditi, ah, ndakatodainzwa nomunhu achera akachera gomba iri. Ndikati makamubvunza kuti kudii paaichera gomba? Zvikanzi hapana zvandikazomubvunza, ndakangoona achera gomba. Ndopatikazobva kuchechi uko, hatina kuzopinda chechi, ndobva tauya kuno kuna Changamire, ndobva tapira nyaya yedu kuna Changamire. Changamire ndopavakati ngaavhurwe docket aita chimina. Ndo zvandingapupire pamberi pedare ramambo namwari wangu. Mataura kuti vakachera guva. Gomba rinoti iguva, it's halfway, halfway, halfway inoita. Aichera chinangwa, anotaura chinangwa. Haana kuwaka pachinangwa. Makamuziva. Vakachera vakamuziva. Ndakamuziva. NdiJimmy Chiponi. Pamusoro changamire, batsire ndakashanda nyaya yechikuru. Chokwadi kuindirana kusvika kumasoro, asi akatenda kuti akachera, akabva ati paakachera gomba muframe make, ndakapegesa ndichichera gomba kuti ndivhure gomba rangu rechi remai, asi akazviitira panzvimbo pamunamatira nechechi. Nyaya yacho changamire yakabatana nenhau yakabva uno yaakuudza mubereki wake, yekuti mubereki wake ane kusafamba zvakanaka kwaanoita. Yakabva zvakapera, saka baba vake ndokuvaonamata chete nevanhu avo. Vana kana vana namambo navo vanzika muno namambo, aiwa, hapana, hapana, hapana takizo vapinde munonamata. Kanzi ndiye kana ari kunetsai manje kamutso, pamwe akatora nyika ino kuita yake. Amen. Nyika iyo yaitorwe naiye achiita yake. Akatotora dzake ake zvazvine simba nyika ina nyika ndee hamuda kuzana zvinhu hazvisei. Saka nyaya yekuti vanhu vanenge vasingazivi kana vanenge vachiziva, vanhu vanopesana. Tikuziva kuti vese kwatikona vakabviswa nekanzo inozikanwa kudzendai uko, vadzendai kuita mune uko apo akasikazwa nekanzo. Zvimwe zvinhu zvavanenge vachitenda vachigara somasite, vanofanira kuziva kuti zvamira sei nevana vedu vanhu. Pamusoro itemo, achiponda nemhuri yenyu muri kupikisana nehurumende. Hurumende, muconstitution mune mutemo une freedom of worship panzvimbo yaunoda kunamatira, kuchechi yaunozvisarudzira kuda kunamata. Dai akanga ane dambudziko aiuya kuna sabhuku. Zvino dambudziko racho riripo ndorokuti sabhuku wacho ndo ari kukweshanana nawo futi, iye ari mwana wenyu achipoya. Patinenge takuda kuzosvika ndepekuti pane umbowo here, sekutaura kwaita mupurisa, hwekuti akapegesa imaini yake? Pane umbowo here apa hwamunozivawo imimi? Kana pasina umbowo hwekuti akapegesa, ari kurwisana nemi sabhuku. Iri guva ramakachererwa here kuti mukaramba muchiita nharo neni muri kuwirira mugomba umu? Ndo zvazvinoreva. Nyaya iyoyo takuya kudai kuno kuti anoita akanomhan'ara panoda Shangu. Nyaya iyoyo tichinotongwa musi wa 24 haana kuuya. Patanga tange musi wa 12 iye haana kuuya musi wa koti akaenda musi wa 10. Ndobva hanzi nameja kuti wauya musi 10 takati musi wa 12. Tichisvika musi wa 12 vanzi ayo uyo akauya zuva risati rasvika akauya musi wa 10. Saka zuva renyu ramusi wa 24. 24 ndakaenda ikoko haana kuuya. Tikaenda meja kuti nyaya yedu yakatoraswa nepanzvimbo iri pano yakanga amhangara kuti vari kutitaidza kuchera maini yavo yakaramba meja kuti iye haana kuuya. Pamusoro hatidi zvedu kuenda mberi kwameja chete, asi ndandi kuda kuti vachiponda, ndikudzokera kuna vachiponda. Vachiponda, ngatitarisei mwana wedu achiri right. Ndimi munogara naye, munomuziva, makamuona achiri kura, achiri right here? Nokuti pane pamwe patinorwisana nemhepo tichinonoka kuona kuti zviri kuenda kupi. Saka takuidzosera kwamuri vachiponda. Mambo vaitonga kare nyaya iyi, vati endererai mberi nekunamata panzvimbo yamanga muchinamatira. Kana mazosangana nezvamunosangana nazvo, munodzoka kuna changamire motaura kuti ah, pamukati tindonamata pai tazosangana nezvakati nezvakati. Asi moongorora moongorora kuti pane mapepa here emaini, kana ainawo anokuburitsira izvi. Tinotenda. Simukai zvenyu. Kana madisturba munodzoka.